Madhokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuva rechimakumi mairi nonomwe mwedzi uno waiyezvita nyasi uno tikutanda kana iyepo tungwarara hehe manduwe agoreketai kuti ari kutsvaka Shira Alfonso kwai Shira Alfonso uyo akamutiza miliyoni remadhora kuAmerica kuDubai achibva abenhuka kunyika kwache kuPhilippines wakomana panobva paburika pachena kutoti aiwa pane zvakaitika ipapo iye tungwarara agoti aiwa kwai anenge ari kuziva kuti mudzimai akaendepi tinobva tamupa madhora zviuru makumi mairi basi uri kuita kutambawo zvinotorwadza mari iyoyi inokona itori mari yomunyika chaiyo rekai tirambe takaringa apa kwaburika izvezvi imwe vhidhiyo yeyo wafana wari kuti kwai tinodziita munangarwa kuti areke kugoreketiwa zvakanyangara pamusoro pache anti-presidential criticism pachirungu waari kutuka kaiye Machacha kwaiwe munyaradzi Machacha noabi ako ndimimi muri kuita kunetsa nokutoti ndimi unopandukira mutungamiri wenyika imi rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinoperera kupi. Apa kwaburikapo kare imwe vhidhiyo mhanduwe inonyadzisa kuti dai vanhu ZANU-PF vari vanhu waifunga chaizvo zvino kureketa kwanyasi uno vhidhiyo yaburika Tagwirei noabi ache wari kutekaira kwai motikadzo dzanga dziri kutekaira ndodzatagwirei dzareka kubhadhara mari pazambuko romugwagwa matogets pachirungu mhanduwe motika mhanduwe dzinosvika sere kundopfuura dziribe kubhadhara mari inenge yajiwa ipapo yakawanditsa apa zhinji dzacho dzinotekaira dziribe manhamba okuti dzizikane kuti imotika dzani dzino manhamba api zvatinondoitawo vanhu tese obva watoona kutoti nhambira tiri kurarama munyika dzakasiyana wabi yedu vano mutemo inobata iwo basi pakaita kunyangarama izvezvi uyu Dr. David Nhunzva agozikana noamwe kuti kwai Nhunzva tunzva agoreketa yeye kuti aiwa kwai ndiribe mhosva ini zvandiri kuita paribe kwai kana muchida kutondibata mhangarai kumapurisa okuno kwandiri asi ari kureketa hache kudano adzima kadande mutandiro achere TikTok kureketa kuti kuvhunduka mhanduwe pakaita kunyangaritsa rekai tirambe takaringa kuti zvinoenda nokupi chaiko. Mumwe MP wobato roCCC Judith Tobaiwa agoda kuti vanhu vabaiwepo kare kwaina Judith Tobaiwa hurumende ngaise imwe mari yomutero unofana kubhadhawa uri mari womutero unochokuita nezvirwere zvemapapu zvinobata vanhu kwai mari idzo dzikaisiwa pasaiti ndokuti zvibatsire ari kutadza kuziva kuti National AIDS Council itoripo mari dzobhimu dzinotadza kubhadhariwa wani idzo dzatoriwa mari dzo IMTT dziripe chadziri kusenza mari dzo mutero tsvigiri muzvikafu dziripe dzazviri kusenza asi dziri kubhadhawa mazuva ese oda kuingidzirapo kare umwe mutoro ari kufunga bazvo vanhu uyu nekuti ari kufungei rekai tirambe takazviringa apa kwedu nokwaMutoko kwai kuno vanhu vatatu vatosungiwa nemapurisa nonyaya yekubatiwa nezvinhu zvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo rekai tione kuti zvinoperera kupi. Mapurisa atonza aita bau chairo kumukirira kuti abate vanhu iwawo kweri chaiko nokuti vanhu vangu vachema nazvo zvinodhaka kuti zviri kuramba zvitekeshera kunge korera munyika mese. Iti toramba tichitenda wabatiwa iwawo kuti ngavaitiwe muenzaniso. Manhoko ano kwabva kuita tsaona pamugwagwa unobatanidza Kwekwe noGweru mhanduwe pakaita kunyangara kwai motika yerudzi rwoFortuner pokare ino motika yerudzi rweIpsam dzese maToyota kwai dzaita kutungana mhanduwe kunge ng'ombe dziri padhibhi pakaita kunyangara ipapa vanhu vese tiri kutenda kuti paribe wanzi wapfa kureketa kuno
asi kwaiva kuhwara zvisvinu wakabva waendesiwa iko kuzvipatara. Regai tione kuti zvinopera sei. Dai vanhu vemaFortuna nemaGD6 ivaya waizviziva kuti upenyu idamba kabodzi, waiita tuzvinu. Regai tirambe takaringa hedu. Kwai guta roHarare nobulawayo muso kirina masi uyu kwai kuzvahwa wapwere vanosvika makumi mapfumbamwe nomwe 97 pachirungu. Vari kuita zvekutamba, wakutamba hawo chaiko. Dai watoita gingidzira kutoti zviite zviri nani. Regai tirambe tichiringa kuona toti makorokoto kuno wakazvava musi wokirina masiwo. Apa wokuSouth Africa wagoburika wachiti isusu takamisa vanhu vanosvika 500 vaida kuyambuka kuenda kunyika yeBotswana zvisiri pamutemo wachibva munyika yeSouth Africa. Mandiwe pakaita kuoma chaiko. Regai tirambe tichiringa ipapa kuti ndizvo chere pokare kuti zvinosvika kupi. Kwaiva takabata wese wangwada kupinda nopasina zambuko. Wada kuzvinadzirira zambuko rawo wega raiye hwizi Limpopo nongwena dzirimo imomo. Pakaita kunyangara vanhu vanoshaba kupfaidi. Regai tirambe tichiringa kuona kuti zvinoperera kupi. Vanhu munyika vari kuhwadziwa fani nozvakamurika kuti kwai vanhu vanosenzera Trevor Ncube paribe akabhadhawa mari zviya wakomana. Ipapawo Alpha Media wagoreketai kuti kwai hurumende iri kufanira kuti bhadhara zviuru 400 zvomari yokuAmerica. Ndo zviri kuita kuti tireke kugobhadhara, asi zviuru 400 zvinokwana kubhadhara vanhu mari dzese dziri kudikana idzi. Regai tirambe tichiringa kuona kuti zviri kuenda nokupi, nokuti pakaita kunyangaritsa nokuti zviri kumbotekaira sei. Tinenge tichiringa hedu. Kwaburika manhoko yano kuti kwai anonzi Brigadier General Mathias Chizirai Ngarava kwai haiwa atora Ngarava yachega akabva aenda kwaMupfiganebwe. Ngazorore murugare uyo pidigori waenda. Regai tirambe takaringa. Hayo masoja aiwa nanga azviziva kuti kupera kwegore rino rakunogowa kudari tinobva taenda pokare pamuzindawo hiro seka iyoyo wanoisana iwoyo. Regai tirambe tichiona kuti zvinoenda nokupi. Ipapawo pokare tikaringadzo mutambo kutadza kuhina tagoita nozuro kuAngola patakatamba noAngola kwaita kuti zuva ratotamba nomuso womuvhuro pari kutamba neSouth Africa wakomana panenge pachiita kuhwadza tikakona kuhina kana kuita dhirowo chaiyo tokona kuenda mberi nokutoti pakanyangara nekuti Angola ichahwina chere kuti itamba nowaIjipita chete kuringa kuti zviri kutekera sei. Tinenge tichinyepana kana zvaitika. Tikaringa dziri kuitika pasi rese kutandira muSouth Africa kwai vari kutsvaka mumwe wedu anonzi Vusitega akatiza aiyapuwa bhero munyika yeSouth Africa. Kwai aidhiraivha magonyeti mandiwe achidhiraivha bva akonzeresa tsaona yakagwalasha vamwe wanawo wakuru. Ipapo ndo paari kupfira ipapo. Regai tione kuti zvinoperera kupi. Apawo bazi iro rinoringana zvinoitika muSouth Africa rati iro kwai kutanda mwedziwo kutanda watiri kubata iyo kubva zuva rechishanu kusvika zuva rechigumi-3 mwedziwo uyu wandira wanenge wari kuvhura mahofisi avo zvakaingidziwa nomaawa mairi pazuva rega rega. Tikati right. Kwai wada kuti waone kubatsira vanhu vari kuda zvitupa apo kare noiwo mapepa awo mapasipoti. Regai tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekera nokupi. KuZambia kwai ipapa watotakurawo zvimwe zvinhu zvokurapisa mishonga nezvimwe zvakadando kuti waende kunyika yeBotswana wachipa nyika yeBotswana kuti ibatsirike iyamurike. Zvatagoita paya tichivaendesera maARV ndo zvawagonzi waitawo ipapo wachiendesawo imwe mishonga idi nyika yeBotswana iri kuita kuhwadza vazhinji idi. Regai tirambe zvedu tichiona kuti zvinokoneka sei ipapo. Burkina Faso kwai wavhura chipatara chinomubhedha 500
chakavakiwa vanhu vaChina munyika mavomo tikati makorokoto. Apa Nigeria iri kurwadziwa fani vakomana vari kusaya chokuita. Izvezvi vakabhombiwa neAmerica. America ichibhomba ichiti kwaitiri kuda kuuraya vanhu voBoko Haram nevanhu vanoda kuti vakristu vokunigeria vapfe. Tirambo dai itatu svinhu izvi zvisvinu paizvi vokunigeria hurumende idai yazviramba izvozvo yatoedza kuti zvireke kugoramba zviita kudando. Rekai tione kuti ndizvo chere zvicharamba zviitika kana kuti zvinenge zvichienda nopapi. Ipapa Russia kwaiyanzi yagopa nyika yeTurkey mabhirioni mapfumbamwe omari ekuAmerica kuti nyika yeTurkey ivake gwenya ronyukiria romagetsi. Tikati waitatu zvino wakomana zvavo wabiyedu. Rekai tirambe tichiona kwazvinoperera. Ipapa nyika yeChina kwaipa zvirango zvoupfumi kumakambani 20 ekuAmerica nevanhu vanosvika 10 ekuAmerica nonyaya zvakaitika noAmerica ipapa zvairi kuda kuita zvokurambidza China kupfumvura. Rekai tione kuti zvinosvika kupi izvi. Apawo izvezvi kuAmerica ikweyo kwaikuri kuita kuringana kwavakarambana chaiko nokutoti izvezvi Elon Musk anokona kupinziwa mushishi nodare paramende yekuAmerica nokutoti vari kuti agoziva sei kuti Trump ahwina maawa mana zvisati zvareketiwa. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Tinenge tichiringa ipapo kuti zviri kuperera kupi zvichienda nopapi. Tiri ipapo kwanyasi uno. Rekai tigumire pano mabuja ndini wenyu mhandu onhau.